Right, ladies and gentlemen, let's get ready for Jack Corona up next. This artist, akaipa. Let's get ready for Jack Corona. Judge, ma ready? I'm ready. Let's get started. Tane gore. DJ pula zvina zvisikuendrana izvi. Tane gore. Yeah, sound operator tigadzirewo sound zvina zvikuendrana izvi. Gore mai mwana tichidana na. Tane gore. Mai mwana tichidana. Wa chicha kadaro, chichocho. Chicha kadaro, chichocho.